varume aiwa tafamba wakomana ndochi chakadai sechinhu wakomana wakomanaka vanhu vese vatongosangana navo tichivabvunza varongoti paseri pechikomo kacho munenge makutosvika wofamba 1 minute 30 hours wonzwa futika paseri pechikomo kacho munenge makutosvika apa kagaya kuti chikavuka taradya kubhuku riyaka changa chisanga nake apa chakasangana na sound zvacho. Ana baba makaro kugara kutaundi kwakuti kuvhiringidzaika ndiyo yamunoti distance yakareba here iyi baba. Ini ndiri kutonzwa ndichiri fresh kai papapo. Katsukunya uchiri kuziva here patakaprofita vanhu panyari kokora pai ndikazobva ipapo ndapuwa mukadzi. Remember takatanga kufamba kuma 5 dzekusinika tikazosvika ikoko kuzuva ratotenuka. Iwe measurement yakanyanya iyi unoziva kuti papakapa togorange tatafamba chi kana 10 kg munogorange pafamba chi iwe wakwana nyara roko hausikona here kuti vanhu vakuru vari kutaura ka imidhete menyika imi anonzi makilometers kwete makgs. Shut up iwe, shut up wanzwaka usada kunoendera kumberi apa kapa ndakada kunzwa hangu kuti achimweni nditi vanita sei havagoneka chirungu vemarava. Iwe sada kundizwa nditika ndina zera newe nina nditika inda wakanuruda kuita masalamuzi ini ndakazinyararira zangu iwe wakuda kutaura za masalamuzi apa. Sauro zvamwari chezvo mukai mukomo wangu kana vanhu apararwe unoningirikini apa unoita mifeke takazokushinga. Zvemistake nyarara zvako iwo shomori wakakana yekuti kuchikoro kako ndiwe king wamabhazuka chaichai. Hello? Yes baby, how's it? Sorry sha, reception yachona yakadhakwa iyi. We are in Kumusha. I visited one of my friends Siruro Homuka, but ndakutodemba sha. Baby, kune heat wave. Serious, ndikutoona kakuti ganda rangu rinenge rakureacta iri. Sha, apa ndisikuona kana kuti pharmacy iri kupika. Baby, anjatombozori ndodini. Warume soka, nyahwa inonharo zvoshuwa. Idi hwii, idi gogogo. No baby, don't mind this. Yeah, it's just one of the guys on SRB. You have such a strong rural background inotochikisa chaiyo. No baby. Aiwa, kuna ma street lights uko. I don't even know kakuti kukadoka tunovheneka seika. Yeah, they don't have electricity here. Okay babe, take care. I love you. Kule man, ndoipi kuyamakuita kwaakudhumuka nevazukuru ero. Vakomanaka maakuti hanzi hakuna matawalaiti maakuita fanika sezvinonzi hamuna kukurira kurutsi mukure man. Ndochii chakadaro ichocho. Ingatakakura tese wani tichifudza mombe kumakuroko. Iwe, ndezvako izvo. Time iyoyo yakatodarika kare. I was an African, then now I'm an Australian. Guys, let's camp here for the night tozosimudzira mangwana. Iwe chule iwe chule iwe sada kuita masalamuzi panapa nditika uri kuzizwa ka. Uda kuti tichiwe nezikara zesango ele panapa. Saka usatambe neupenyu uri kuzizwa ka. Varume ka kuti tirare pasango panapa ka hazviita. Sekuri pirika vato ride zisingaiti. Chingadyiwe kamusango munomu. Hazvina ka zvazvingabatsiri. Apa kapa chatikatoita guys ndechikudai soka. Ngatingotsvage chinhu chokuti tikasa kumwa tichifamba handitika. Because manyaya tatakati nawo atopera ese kwasara 1 riri maafiri. Kule man, madi kuti tingoitirwa magaka mambishi maiziya. Chenji yacho nakati vataitirwa American gurashika. Madomasi nemaonyeni nemagaka mambishi maiziya akachekwa kuti kuti maringi. Iwe tsaga iwe, wakagande kwacho hakuwanikwe here kana mabhiritongo zvawo. Nyamana, timboronga na dhululu. Kunowanikwa baobab. Imiwe mbanje, imbomira inaika. Katsukunya. Pane patingaona mashops here ari pedyo. Panopadzaza panozi pakagande. Ano mariyo mbani, indino bhazi chete neurongwa. Handiti mukuzoti sekuripira wakufana ubhadhawo pokari. Baba Osho. Don't worry about the money. Money is never a problem kana mchifamba neni kudai soka. Ndikuisa $15 pampaka yekutenga doro rachonaka. Tifambe varume aiwa kwapisa. Dedi, handidini. Kwandakadyiwa nemabere. Hati makati kunoka akazarira asenamo. Iwe ndikuda kupikisana niwe. Kasisa toni, manyoko, wabvunza kuti bwana unonyatira yobaobha flavor iye. Kana wenewe unopuwa iyoyo. Aiwe baobha kudii kwachona. Baobha kuita saidi iyoyo. Iwe katsunya kadiki kane musoro mukuru. Uite mushe iwo. Unopiwa original flavor yachona iyoyo. Musoro mukuru nini manje? Handichatode kubaya kwacho. Baya mega meziya. Vakomanaka.
toswerera kukondana here panapa? Bamudiki, mhanyai kamunongoti gaga. Inga makajaira imi. Ndoti kukuchengetai ndoti kunokutengerai. Handisi kuda. Ndipe zvangu ini ndibaye boys. Shut up. Mese maramba kaimimi. Saka tita sei manje? Baba mira ndiende zvangu inini. Savi boy reya mana. Shut up Oshomboli. Handiti wewe waramba here. Just shut up. Hako kurungaika. Manya iwewe. Okay, ana baba nana Oshomboli ndakwenda. Asi ngatiwirane chinhu 1 handitika. Taura hako katinosara tichiita zvaunenge wataura uri kuzvizwa here chule iwe. Nyati ikai, ngaisanwiwe. Aenda imwiwe svika ndadzoka inini. Yes, it's fine. Your wish is granted. Chimanya chikomana. JT, madhiri grow, kuita gore tiri paBro, ro kuita embonzvenga maro. Oyesh. Hey, shut up handitika. Woti kuimba huyanga, woti kuti kuimba chirungu chakabhenda futika. Varume mukati mwana wangu hana kudyiwa here iyeyu. Aite sei mwana wangu uyu? Bozi nguva yareba kai. Hana kudyiwa here nezvikara zvemusaka muno mutodiko. Ini ndatowewa redini. Tomutevera here. Mukutaseko ma-elders. Ndinoni oshazo kwakatsukunya bosi Mabude. Guys, thanks for your continued support. Tokokumbira guys murambe muchitsigira. Tiri kusubscribe kuYouTube channel yedu. Ukangobaya button rakani chete. Unenge wasimbisa timu rangu. Please support our sponsors Mezia. Komagumbo Buchari. Enda yoglenora eipa specimen shops. Munotenga komagumbo guys. Mune matosimbisa isusu. You can also buy nyama komagumbo nyango musiri muZimbabwe. Just inbox us for more information. Tokumbirisawo guys. Mujoine membership pa YouTube channel yedu. Munokwanisa joina membership yedu for as little as $4 per month. Ndatiyo mune masupporta isusu PSTV entertainment zvekutodaro. Chasinge tigadzira ma-special videos anoonekwa nemamembers edu kuYouTube chete. KuFacebook. Tokumbirisawo guys. Please follow, like and share our page guys. Tokumbirisawo. Yesaya makaipa timu rangu. Neyamana.